vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo and I am regretting kuramba kwandakaita mwana wandakaita neumwe musikana. Iko zvinozvo mwana wangu uyu abudirira akaroorwa nemurume ane mari kwazvo. Apa inini ndiri kuita kukanga waya. Mukomana achi ndine chibusiness changu icho chandiinacho makare muno muZimbabwe, zvokuti ndemari dzose idzo dzaainadzo, kana kuri kunzi dai aida hake kana kuti dai ndakwanisa kuwana zvivindi zvokuti ndige ndichimukumbira mari, kana akandipa mari ndinokwanisa kuzotoita kana mupfumi. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Ndakanyengerekawo because ndainge ndichidanana nevasikana vaviri at the same time. Zvino umwe wacho mukoma ndainge ndisinganyatso kumuda, but amai vake pavakazozviziva kuti ndainge ndichifambidzana nemwana wavo, ivo sezvo vainge vaine mari vakabva vachizoita kuti ndinge ndichizotanga kugara nemwana wavo uyu wandainge ndamitisa. Ndakamunakurira nyoka mhenyu ndikabva ndamuudza kuti inini zvake ndainge ndava kusada nekuti rainge riri hure remakoko, even though ndainge ndichitozviziva kuti kwainge kuri kunyepa. Mwana waainge akatakura ainge achiri nepamuviri, ndaitozviziva kuti ainge ari mwana wangu, asi ndakaramba. Mukoma akauya pamba pedu akagara kwemazuva, akati one day achifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichazodzora moyo wangu, because uko kwandainge ndava kugara musikana wacho ainge asitomborina kana pamuviri. Mufunge zvenyu mukoma nashi, apa ainge achinwa doro achitoenda kana kumaclubs kumabhawa, but nekuda kwekuti amai vacho vainge vaine mari vainge vava kutokontrola zvekare vabereki vangu, ndivo vakatouya vakatodzinga musikana uyu wandainge ndamitisa, vakabva vamuti uri hure. Mukoma nashi akabva achizoenda zvake, ndokubva ndachizongoramba ndichingoenderera mberi zvangu ndichigara nemudzimai wangu. Asi chinondirwadza mukoma ndechekuti kutaura kudai mudzimai wangu akazondisiya, but akandisiya about 10 to 11 years ago. Akabva atanga kudananawo neumwewo mukomana uyo waainge achidzidza naye, ainge aendawo kumhiri kwemakungwa. Kwava kusvika kuya kwava kurambana nemudzimai wake, iye akabva achizoshandisawo mukana iwoyo kwava kundisiya. Akatanga andisiya nevana, ndokubva ndachizosainiswa mapapers nekufungidzirawo kuti zvimwe kuda ndainge ndichazotumidzirwawo mari dzekuti ndige ndichifambira nyaya dzacho kuti ndige ndichizokwanisa kuita visa. Ndakaita zvose zvavainge vachida kuti ndige ndichiita. Kwava kusvika kuya mukomanashi akabva ati kunodhiya zvinhu zvakaoma, kuti aigoziveiko makore acho iwawo. Akabva ati zvino kuno ndarongerwa muchato, asi muchato wenhema, munhu wacho handitombomuzivi. Apa ainge ari murume uyo ainge abva mukurambana nemudzimai wake. Saka ndakabva ndachizomupa mubvumiro, akabva ati this is the only way. Handitiwe kudzidza hauna kudzidza zvechokwadi mukoma, handina kana kure kwandakamboenda nechikoro. Saka akabva anditi kuti iwe unge uchikwanisa kuya kunoko apa usina kudzidza zvinoti netsei, zvinenge zvichitoda kuti kana ndikapinda mumarriage ndobva ndachizodivorsa ndinenge ndava nechitupa chekuno, then iwewe kana ndava necitizenship ndobva ndachizokuunza kunoko tobva tachizochata zvekare. Ndakafara mukomanashi. At that time ndainge ndichiri kutogara kumba kwambuya vangu, ivo vainge vava kugara kuplot because vainge vaine maplot nemaplazi. Akati one day makore acho iwawo vatezvara vangu vainge vachangobvawo mukushaika, vainge vari muwar veteran, vaiva nemari yakawanda kwazvo. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogara ikoko kuBorodale, uko kwandakazodzingwa kuita kunge imbwa mushure mekunge vatengesa imba iyi vasina kana kutombondizivisa kuti ndo zvainge zvavapo. Mukomanashi ndakarwadziwa, ndakabatikana, asi sezvisinei ndikabva ndangozviudza kuti ndo zviripo. Upenyu hunofanira kuti hunge uchienderera kumberi, asi ndainge ndichizviziva hangu kuti out there ndine mwana wandakaramba. Ndikabva ndachizotanga kumutsvaka. Mukoma ndakamutsvaka kwenguva refu ndisingakwanisi
ndikwanise kumuwana nekuti ainge ava kushandisa mutupo wekwaamai. Iniwo handina kana kumbogara ndakazviisa mupfungwa. Amai vachowo vainge vakasoshaika kudhara. So nerimwe zuva mukoma ndakazoti ndiri paFacebook ndo pandakabva ndazoti ndichisecha zita rake ndikabva ndati ndava kumboshandisa mutupo wekwaamai vake. Kwava kutiona kuti ko ingawani ndiye mwana wangu. Mukoma nachi ndakafara kwazvo. Ndakabva ndachizovhura Facebook yake ndikabva ndaona kuti zvechokwadi mwana wangu ainge agarika uye zvekare akatoroorwa akatochata. Chakandirwadza ndechekuti ndakazoona pamapictures akamira neumwe murume achitoti baba vangu ava uye zvekare naamai vake vainge varipo ava vekufa. Ndakarwadziwa ndikabatikana ndikati asi hazvinei hazvo. Nyaya iripo ndeyekuti ndiri kutambudzika. Nhamo yandionesa chitsvuku. Muno muZimbabwe handina umwe mwana wandiinaye. Avo vana vakaenda naamai vavo kumberi kwemakungwa havana kana kumbogara vakanditsvaka. Zvino nyaya iripo ndeyekuti ini ndikudawo kuti uyo ari pedo neni ange achitanga kundichengetawo nekuti handina anokwanisa kundichengeta. Ndiri kukura munyama dzangu ndava kunzwa kuti zvekuramba ndichishanda handichakwanise. Apa kuvaka handina kukwanisa kuvaka nekuti dambudziko rakaitikawo nderekuti ndakagarawo kwenguva refu ndichitoramba mabasa. Panguva yacho iyoyo pandainge ndichiri nelaki rekuwana mabasa ndigereko kuBorodale ndainge ndisingazvizivi kuti hama dzemudzimai wangu dzainge dzakandirongerawo chinhu chakaipa kwazvo. Vainge vachida kuti ndige ndichingovachengetera imba yavo vachindishandisa vasingandipi kana senti. Vakazoti vawana bhaya kwava kundidzinga mukoma. Ndakadzingwa kuita kunge imbwa. Kutaura kudai ndinotongorojawo. Apa ndinoitawo zvekungotengesawo zvimagirosari kumakebhini. Mupenyu hwacho hwakaoma asi ndine mabusiness ideas akati one day. Apa ndinoti kana ndakatarisa mwana wangu uyu musikana ndinoona sekunge paari ndipo pane zambuko rangu. Zvino ndakambotaurawo neimwe hanzvadzi yangu akabva ati mukoma zvinombonetsa here? Handiti mwana uyu iropa renyu. Kana muchida ivo vari kuti vane umwe wavanoziva, umwe mukadzi wechirudzi wekumabvuku anogara kumabvuku, hanzi ndiro basa rake iroro. Kana kuri kunzi unenge uine mwana wako akakurira musango wava kuda kuti ange achizodzoka mwana iyeye, kana ukaenda kwaari hanzi anokugadzirira nedzimwe nzira dzekuti mwana wako kunyange zvikanzi anenge ari kure zvinengei anoita sekunge achafamba neusiku kuti ange achizosvika pauri, and no need for any directions. Ropa rake ndiro rinenge richimutungamirira paunenge uri. So muri yeZimbabwe ndichiuyawo panapa ndo zvandanga ndafunga izvozvo. Muri yeZimbabwe zvinoita here izvi zvandiri kuda kuita? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, ichibva kuna baba avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Zvakangooma hazvo veduwe, dai maregedza kumugadzira mwana wenyu uyu. Zviri nani kuti munge muchitaura naye direct musingamushandisiri mishonga. Hanzi chandanga ndichida paari ndechekuti dai akwanisa kundibatsirawo nekamari so that ndige ndichizosimudzirawo business rangu, and I will never look for her again, because handisi kuda kuti ange achizorarama upenyu hwekuti anenge achiti padiki atumidzira mari kwandiri. Ndoda kuti ange achingoenderera mberi neupenyu hwake achienjoya mari dzake nemurume wake, asi ndodawo kuti angondibatsira only once. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma, nyaya yangu vamwe vanhu kunzoko vanokwanisa kutofungidzirawo kutoti zvimwe kuda itori kana nyaya yenhema, but chitori chokwadi. Mukoma nashi inini ndakatorerwa murume wangu naamai vangu. Zvinhu izvi pazvakaitika I never even thought kuti I was seeing these things. I thought kuti zvimwe kuda ndainge ndichitorota zvangu, but ndo zvakaitika
izvozvo mukoma Nashi. So mukoma Nashi ininiwo ndakangozviudza kuti amai vangu vanofanira kuti vange vachimboya kuno kujoni. Amai vangu vainge vaine problem yeBP, ndikabva ndati zviri nani kuti amai vange vachiuya kuno zvipatara kamahara. Ndaiva neimwe friend yangu uyo akaunza amai vake vainge vachirwara nemaulcers, vakasvika pakuonda mukoma zvekuti vanhu vakatoshamisika pavakauya kuno vachiti hei, vanhu vane zvivindi, shuwa mungatora murwere akadai so muchimubvisa kuZimbabwe muchimutambudza kwava kumuunza kuno kuSouth Africa, hamuone kuti unenge watova umwe mutoro wekuti munhu uyu akafira muno muSouth Africa kuzotanga kuunganidza mari dzacho. Asi mukoma ndo patakanyatsokuona kuti munomuka aiwa kurapa vanorapa. Vakazodzokera kuZimbabwe mukoma vainge vatova njanje. Saka ndakabva ndazongofungawo amai, ndikati amai zviri nani kuti munge muchimboya kunoku. Ndakangozviudza kuti sezvo tainge tichigara mu3 rooms, tainge tichitongoroja RDP yose inini nemurume wangu tiri tega, ndikati space it is more than enough. Ivo amai vainge vachirara zvavo mudining nemurume wangu tichingoshandisa bedroom redu. So dzimwe nguva ndinombopota ndichiita mastay in. Saka muIndia wandinoshandira akabva achizondiudza kuti vainge vachida kumboenda kuDurban because ndokune mamwe mafamily members ake kwakareko kuDurban ndokubva vaenda kuya. Mukoma Nashi ndakazoti ndichifona kudai murume angadavira foni ainge asingatombodaviri foni zvachose. Ndikati zvimwe kuda ameno apa hapana kana chadainge ndichimbofungidzira kuti munhu angaswera achizoita musikanzwa pamberi pambuya vake. Ndikati kunyange zvikanzi munhu ane musikanzwa unengei, but anotofanira kutoti ange achitoremekedza amai vangu. Mukoma Nashi izvo vainge vatori busy ambuya nemukuwasha. Saka zvinhu izvi zvakaitika kwemazuva akati wandei ndaizoti ndikamubvunza obva angoti ndinenge ndarara ini semunhuwo wandinoziva kuti ainge achishanda basa rinorwadza. Ndakangozviudza kuti you know what, maybe munhu anenge akaneta, but ndaibatikana hangu because kazhinji kana ndiri ndega kuti ndige ndichirara zvinondiremera. Ndinokwanisa kana kuzotorara kana kuma1 kana kuma12 am ndaifona ndichafona, but munhu asingapindi paWhatsApp, asingadaviri macalls. Nerimwe zuva mukoma Nashi moyo wangu wakarwadza, ndikazviudza kuti ndava kuda kumbodzokera kumba. Mukoma Nashi ndakati ndichingonopinda pageti noise yandakanzwa ndakabva ndatanga kunzwa hana yangu ichirova kuita kudikitira. Ndakatonzwa kutoti vanhu ava vari vaviri pane zvainge zvichitoitika chete, wega unotongonzwa kuti something is wrong. Ndakasvika ndikateerera mukoma vanhu vainge vatori mudining zvavo apa muone zvenyu kana kukiya dho vainge vasina. Handiti vainge vachizviziva kuti inini ndiri kustay in, hapana kana pandikambosiya imba yemurungu iri yega ndichidzoka kulocation apa. Kubva ikoko kunogara maIndia tichidzoka kulocation kwatinogara pane kamwe kasango ende kunobatwa munhu poho zvekutodaro. Asi musi wacho iwoyo ndakangozviudza kuti chichaona ini mukoma. Ndakasvika vanhu vari busy vainge vakagara zvavo pakauchi vakagarisana vose vasina kana kupfeka vachiita mabasa avo erima. Ndikabva ndatanga kuchema, ndakashaya kana simba rekuridza mhere. Kana ukasangana nesituation inenge yakaomarara inenge ichirwadza, kana simba rekuti unge uchibongomora uchiridza mhere unorishaya. Ndakangogara pasi mukoma ndokubva ndatanga kungochema, misodzi ichingoyerera zvakadaro. Ivo vari vaviri kwava kusimuka paya, umwe achienda kune imwe room, umwe kwava kuenda kune imwe room. Vose vari vaviri vainge vava kunyara zvino kutaura neni. Mukoma Nashi amai mangwana acho makuseni havana kana kumbovhura dho. Ndakavanokera vakaramba vakati zii vazvikira nemukati. Ndakazobuda ndava kudzokera ndichienda kubasa ndichitya kuti zvimwe kuda zvaizoonekwa kuti handipo. Ndo pandakabva ndachizoona zimeseji vakati mwanangu ndakukanganisira, ndava kudzokera zvangu kumba. Ndokubva vadzokera kuZimbabwe apa vakatopiwa mari nemurume wangu. Ndichizodzokera kumba usiku hwacho murume angabata foni, handizivi kuti akazogara kopi kwemazuva. Kudzamara ndazotomukumbira kuti chidzoka ako kumba, ndokubva adzoka. Hatina kana kumbotaura nezvayo nyaya iyi. Aiti kana ndikada kutaura nezvayo nyaya yacho aibva azotongosimuka obva abuda panze obva ati kana wapedza kupopota ozondiudza. So ndo situation yacho iyoyo mukoma. Ndakati zvimwe kuda zvinhu izvi zvapera, but vanhu ava mukoma vanotaura vose zvinhu zvinondirwadza mukoma Nashi. Handizivo kuti pangagadzirisika
sei. Iye akangoti zvagara zvinonetsa, tiri vanhu vakarara vose tisingashandisirane dziviriro. Kurambana kwevanhu vanenge vamborara vose vasina kushandisirana dziviriro, according to him, hanzi zvinotinetsei. Saka I should be patient. Sure, ndinganzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita patience pazvinhu zvakadai here? Nhai mhuri yeZimbabwe, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna strange things indeed they do happen in this world, ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Amai vangu vakandiparira, ende panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri mwana mudiki, hapana kana chandainge ndichitomboziva kuti what is wrong and what is right. Saka ivo amai vangu vainge vakavengana nemunin'ina wavo. Nerimwe zuva munin'ina wamama akauya, then mama vakabva vachizotuma munin'ina wavo nekamwe kahanzvadzi kangu kunotenga drink kutuckshop. Saka vakabva vachizonditi ndinge ndichitora bhaa resipo ndinge ndichirinyorodza ndikaita saizvozvo. Vakabva vachizotora makii amainini vakatsimbidzira kii iya pabhaa resipo zvokuti yakasiya yakadhinda kwava kuenda kuhardware kunochekeresa kii. Saka handina kana kumboziva kuti zvose izvi zvavainge vachiita vainge vachitoronga kuti tinge tichizonoisira amainini poison muhupfu. Mukomanacho nerimwe zuva amainini vakati vasiko ndokubva vachizonditi iwe uya pano ndiperekedze. Takaenda kuyakuya mukomanacho, ivo havana kuda kuzosvika kuma-areas ekuyakuya, vakandipa kii vakabva vanditi enda unokiinura mumba maamainini vako unge uchizomwaya mushonga uyu wemakonzo muhupfu. Ndokubva ndazoita saizvozvo mukoma. Apa ndainge ndichitya kuti ndichabatwa pano ndikasungwa. Amainini ava mukoma vakabva vachizowanikwa mumba vakafa nemurume wavo, asi zvakangonzi amainini vainge vakomita suicide because mazuva acho iwawo bamunini vainge vaine rimwe girlfriend ravo raigara kuGlenora ravainge vachidanana naro. Saka vaipota vachiti kuGlenora vombodzoka vogara naamainini, zvikanzi amainini vainge vanyanyisa kuremerwa nedepression vakabva vazoita suicide, but yainge isiri suicide. Zvakaitika mukomanacho ndizvozvo zvokuti ndakatumwa kunoisa poison muhupfu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.